Tsubvu, hubvu. Muti wacho uchinzi mutsubvu kana kuti mukubvu. It's quite a succulent fruit, a very African fruit. Inonaka, black, very black. Asi ichinaka. Ndo zvataiswera tichidya izvi tiri kumunda kana kuti tiri kumombe. Tsubvu idzi ndo inonzi michero yeZimbabwe. Aiwa, Zimbabwe yakakomborerwa. Zimbabwe huchi varume. Zimbabwe ine michero yayo. Zimbabwe ine zvinhu zvayo. Mutsubvu, wakambodzidya here tsubvu kana kuti hubvu? Musango, muchero unofarirwa nemakava, majackals. Kana tsuro dzinodya tsubvu, asi nevanhu vanodya tsubvu.